ati batike zvechopu chopu gore rinera kudyiwa rinopisa muri yeZimbabwe ndasvika ndadzoka manje kuona ndauya kudai soka panenge pakutanga kunakidza ende ndozviziva kuti iwewe futi wangotori ready wakandimirira saka rigabva tingoti kavara gaga kutema ugariri sanzaure kwemkwasha bunyowani ikoko right. Tine nyaya ya DJ Masomere ari kuaccuswa nenyaya yemakuhwa kuti akwanise kunge achiwana favor kubva ku-first family nekunana president Emerson Mnangagwa. Nyaya iri kubuda panapa muri yeZimbabwe pari kunzi there is growing concern over the role played by a gossip-driven individual known as DJ Masomere, whose action are reportedly contributing to the demotion and dismissal of masters and government officials. During his time as the president, DJ Masomere allegedly spent much of his energy tarnishing the reputations of others in a bid to win favor from the first family. Ironically, when in the company of the officials, he is said to speak negatively about the same first family he seeks to impress. Yet whenever he gets an opportunity to meet them, he quickly shifts to gossip about officials. Masomere has proven himself to be a dangerous bad apple. Anyone who associates with him risks his reputational damage, as he reportedly uses every chance to get with the first family to discredit others. His strategy appears simple: spread gossip about everyone until he is seen as loyal, thereby gaining personal favors. He is also said that he was removed from his DJ role due to issues related to gossip, nyaya dzemakuhwa. Yet he continues to engage in the same behavior, constantly speaking ill of others in pursuit of influence. Furthermore, Masomere is a trained teacher at Ndarama High School, but reports suggest he has largely abandoned his professional duties in favor of political involvement. This raises serious concern about his commitment and accountability as an educator. To make matters worse, there are claims that even after being demoted, he continues his gossiping tendencies, reportedly going as far as speaking negatively about members of the first family themselves. Kuita makuhwa baba uri munhu wechirume, kuita kumwaya guhwa zvokusvika pakunyeya ne-first family yacho aunenge uchipisa baba. Nyaya ndakamboenzwa mashuruku pachinzi zoni yakazoita last bus stop yake ndekuti anga akazoenda achidonyeya tungwarara manje, saka ndakatadza kuzwa mukudubura. Saka unongoziva nyaya iripo ndeyekuti mageto youths vanochigona chibhakera chekumombe, ukakanda chibhakera chekumombe chinokandwa nekugodzi kudai ukapotsa munhu ndounobva wadonha. Ndo zvakaitika pana Masomere. I feel sorry for him because makuhwa ndo zvaanoita, hapana zvinozongoningirikina. Yes, unoona kungoti nhasi ndambopromotwa, mangwana ndazombodai so. Komana kana basa rakuperera nyaya dzemakuhwa mune muchida kuti zvinyatsodiwe wedwe. But anyway, nhasi handipopa kuti akuswera ndichitaura nyaya idzi, regai timboigumira panape, asi ndodziye kuti imi munoiona sei nyaya iyi.